terera ndichitaura muchizoona ivedu wese pamwe muna matonga nzviko. My lord, mudzimai wangu, ndokumbira ruregerero pane zvandakaita. Unless kana wani umwe wakudanana naye zvako sezvo 6 months iri ndofunga chinhu chinonzi rufu. Mumwe munhu anogona kuchema achiseka but mukati memwoyo chirwadza. Chinhu chiripo chero Jesu chaicha chirwerwa pamuchinjikwa aingoimba so achingoti hello hello anditika asi achirwadziwa. Inini hangu panyaya yangu ndichitaurawo chokwadi. Kepiri takuzotaura zvakare nemudzimai wangu pamafoni kusvika nguva yekuti kaite takataura totombopisana zviri pafoni kiss. Ndinogerereiwo ndonzero Danet ndakakwirira ndonzero Danet ndonzero Danet ndakakwirira Richard Madisano wamurume wangu panyaya yekugarisana. Nenyaya yekusagarisana zvakanaka. Ndonzero Danet ndakakwirira Richard Madisi anova murume wangu nenyaya yekusagarisana zvakanaka. Murume wangu anondishungurudza, anondituka kana akadhakwa usiku, anouya ndirari. Saka akazosvika pakundipisa nemvura yakabwera nemvura yanga iri pamoto. Ndakapiswa makumbo. Mambo, ndindakuitira murume wangu. Baba vakagara pa. Vanondishungurudza usiku kana pakabonde. Vanondita soso, vakandipisa makumbo angu, ndakazeta zvakati, vanozoti dii, kufungwa zvinobva zvakasatemendei. Zvakawanda. Nekuti takatozosvika pakuti takambotongwa kumba, saka nhasi ndazosvika kuti regai ndiende kuvakuru. Akawanda ndichidzoka kumba. Ine pfungwa dzangu dzekuti ndakundika. Zvemba ndichazvikwanisa. Pane patakamboenda. Asi ndakamboenda kamwe chete kuna sekuru vachanzvadzi yamai vavo. Vakasvika pakundiudza kuti handitongwe nemunhu nekuti iwe neni takadanana tiri 2. Saka tinopedzerana nyaya dzedu tiri 2. Saka kubva ipapo nandakuita kuti kanetsana ndaiuya kumusha kwangu. Ndakapiswa ini ndakakwanisa kuuya futi kwahama dzangu ndikaenda kuchipatara ndakarapiswa nehanzvadzi yangu. Handina. pamusoro vedare ndofungidzira vadzimai vangu panyaya yekuvapisa kwandakaita chokwadi handi kunyepa. Vadzimai vangu ndakavapisa asi tine nyaya dzanga tichishupana. Panyaya dzanga tichishupana idzodzo ininiwo ndakatadza. Handina kuvapisa ndichida asi kuti ndiri munhu weyanga nemastress. Ndakasvika kumwa doro risingabvumirwe rinonzi tumbwa risingapedzi nguva yedare. Saka zvakanditadzisa kumisidhacha zvinhu zvangu kusvika vadzimai vangu takasangana tsaona sananga vashupana vakati ndavapisirawo dare. Huni kuvapisa ndokavapisa ndokumbira urege pamberi pedare. 2 vadzimai vangu kuti nyaya idzi dzatagara tichishupana dzawanda. Ichokwadi handi kunyepa. Hapana mumba musingashupane vanhu. Nyaya zhinji dzandoshupa nemukadzi wangu inyaya dzeshanje. Adzimai vangu vakafungira zvinhu vanoita kunge sezvinonzi vazviona. Tosvika nguva yekuti ininiwo ndosvika nguva yekuti inini handikwanisi kutaura nemunhu anotaura nyaya isina hombowo. Nyaya inokwira kusvika nguva yekuti pamwe pacho ininiwo ndanwa doro pakutaura nyaya iya
inini nitoa kuti anditaure nemunhu anotaura nyaya isina umbowo tosvika kushupana. Tashupana kudaro ichokwadi manzwawo kuti vadzimai vangu vataura kuti ini kuhama dzangu vakaenda kamwe chete. Nyaya yese yatashupana naadzimai vangu vanosumuka vachienda kumusha kwavo. Ndinonyanya kutenda chaizvo kuti havazotora mushonga vachinwa zvavo kana kuzvisungirira. Saka kumusha kwavo nyaya dzangu dzinokwana kusvika kanti 7, asi kumusha kwedu nyaya yangu kushupa naadzimai yangu imwe chete. Asi tagara 28 years izvo tave nevazukuru. Iko zvinezvi nyaya yakasvika nguva yekuti adzimai yangu asvike nguva yekuti takashupana kuti tizosvika panguva yekupisana hungu. Ndakatadza kuzvibata nokuti dorangana nomusina kodzero idoro risina mutemo. Vakasvika nguva yekunditaurira titaura nyaya yemwana tifunga tataura kuti tava nevazukuru. Inini ndakatora mudzimai wangu ane mukadzi ane mwana wake. Mwana wake akabva kumurume takamugashira takati da kuti uzorore pamusha pano. Auya mwana uya murume wake akatera ne7 days. Takati mukwasha waita zvakanaka watera mudzimai wako. Takagara nemukwasha iye akauya asina kana mari. Takati tingataure nyaya rigati mbopa vana rudo. Mukwasha takagara naye nemwana wedu vachifambidzana mune zvakanaka vakatomboenda kubasa vachishanda. Mukwasha akasvika nguva yekuti akudzokera ndini ndakataura naye inini nyangwe zvangu angasiri mwana wangu wandakabereka inini asi mwana womudzimai mwana wangu. Wakubuda munyaya ka? Handi pani mashoko ataurwa naamai ava chete. Mashoko akataurwa naamai ava manje tichitaura nenyaya dzemwana uyu. Nokuti mwana uyu akasvika nguva yekudanana nomumwe murume. Murume wakadanana naye nemurume wake anga asati vapedzerana. Ndakati izvi zviri kuitika pamusha panapa hazvina hunhu izvi. Iwe tsura mwana wako. Adzimai angu akanitaurira akanditi musiyei ambobvisa mastress. Muda kuti aite sei. 2 vakazonditaurira kuti munofungidzira kuti vezera rake vangadanane navo kunze kuvarume vanhu murume munhu ndevapi. Ndakati hona ma next door and uyu murume ane vakadzi vaviri and apa pane vana 3. Vakanditi asi ndimi muri kumuda here. Asi panga pane imwe nyaya futi zvakare yekuti tichishupa nemukadzi wangu kusvika tipisane ipapo. Inini ndakasvika nguva yekuti ndakadya mari zvisina kodzero kubhawa ndatida unotenga zvinhu zvokuti tibatsira vanhu vefodya. Ndo pakasvika nguva yekuti ndakataura kuti zvochiwa adzimai mari ikai ndashandisa zvisirizvo. Ndashandisa mari zvisirizvo. Adzimai vakasvika nguva yekuti hamuna kumwa madoro mari izvi pane munhu wamajana emari. Ndakati $10 amai mwana inomwika doro semunhu anga agarisa usingaende kubhawa. Asi pokuramba tichishupana pakazosvika nguva yekutaurwa nezita manje. Kunzi munhu wamakajana emari ndinhingi anove mukadzi wemurume wauya adana nemwana wangu. Ndakati uri kureva kuti wakandiona here? Zvakanzi ndiri kuzviziva. Apangu vana vangotaura zvinhu sina nebasa resina. Ndakataura munhu 1. Shuwa ndakavatsikira chair. Ndavatsikira chair vakataka kudona so ndagumbukawo. Mushure mengu andiudza kuti asi ndimi kumuda here mwana iyeyo. Apo kuntaura kuti makajana mari nanhingi kunge vakandiona. Vachisumuka apo munhu vakada kuti vada kutora chihuni. Chokuti ngevada kunge vada kundurwa nacho takagara pamoto. Inini ndo pandakasvika nguva yekuti pandakastreda ndichitsika chihuni chaichi ndichivasaidzira ndakabva ndadzoka kumashure ndafara chitini. Ndida kuti ndidzime chihuni chechidiki chaichi chitini chakabva chandichedza ndobva chanopisa adzimai angu ndakavapisa zvisina ndakakorewa. Ndatenda vedana. Mukadzi watenda mari kuti ndotenda kuti mudzimai wako haana kumwa mushonga kana kusungirira. Asi tenda pakonda kushaya nokuti iwo ukatozomukupira mvura inopisa. Kumwa mushonga ndiwo wazitendera kuti aigona mushonga. Pokumukupira mvura kusukuraya. Pamusoro yedare. Mushure mengu taita dambudziko kadaro nemukadzi wangu. Inini ndichimuka mangwana kuseni ndanga ndakadhakwa. Ndakamuka kuseni ndichiona mukadzi wangu ataura kuti makandipisa. Inini ndakagara pasi nemudzimai wangu zvechokwadi. Mwana ndakatanga kuuya ko baba makapisa amai. Ndakatorara mumba. Ndakati nakupisa amai ukasamai kuti ndaida kupisa inini. Ndizosvika ndiona adzimai wangu akati mati mvuzo wangu ndati kumukupira mvura kusukuraya here. Kuuraya baba. Taura 28 years. Anova makore asiri wokutamba nawo pakurarama nemunhu. Pa28 years imimi nhasi dai ndichitotaura kuti amai anga akuvaziva zvavanoda nezvavasingaitezi zvavasingadi. Vachino hamuna kana chimwe chete chamuinacho. Ndokusaka ndakumbira ruregerero
kuti kuwapisa kwandakaita vanopfeka bhutsu saizani mati vanopfeka bhutsu saizani adzimai vanopfeka bhutsu saizi 8 amai mopfeka saizani 8 vatarisa kutsoka nokuti ndikuda kunzwisisa bhosi kana uchirarama nemunhu 28 years unofanwa kuziva kuti ndakasvika pa mukadzi wangu ndakaona kudza izwi ende ngatidzike kuti tisapinde munjodzi dzokuti asi zestress yamuntu ai kuzodirana mvura iyi handa kunzwa amai vachitaura kuti baba vangu ndakavarwisa mati mimi chitsiga chemoto chakanga wabata nditi ndakatora mvura ndichida kuti ndidzime. This man is very clever. Inini mudzimai wangu ndinomuda zvachose. Wawewe kusvika nguva yekuti pandakapara mhosva iyoyi ndofunga ndichiteera mudzimai wangu kwekutanga ndakatenda nokuna mufundisi ndichitoti kuti mufundisi ndiri kukumbira uregero pane zvandakaita. Ndakutonamata izvozvi. Ndakutonamata izvozvi. Makutonamata? Nekuti zvechokwadi ndakanyatsokuona kuti 1 padoro racho randakanwa idoro risingatenderwe nenyika. 2 hungu rakasvikapo kundikonzeresa matambudziko nokuti izvozvi mukadzi wangu atori ne6 months ari kumba kwaweni ndiri ndega ndazikuru izvozvi. Amukutaura izvozvo amai ava ndivo chete vanokwanisa kuziva kuti amukutaura chokwadi. Unogona kunge muchitaurira vanhu vari muno ivo ari manyepo. Amai ava kana muchitaura mazuva mukutaura muchizvita mumega ivo vari mumba kwavo vanozviona sei? Ndisingapedzi nguva yedare ndinotaura chokwadi. Kana kuti kudini hungu tinoziziva kuti pese panoita musindo wechidzimai kana nemurume mudzimai haana simba rokurwa nemurume ukupangisisa zvokuti kana zvekudira mvura zvandakateta izvozvi ndichitotiwo pamwe toda kugadzisa musisho hungu hazikwanise kubvumika but pasi pemwoyo wangu asi pamberi pedare ndinobvuma kuti ndakatadza. Makateera here kumba kwavo kwamai vaita 6 months vari kumba kwavo ndakafanira kunyotaura zvamutaura izvi nhasi muchikumbira ruregerero rwenyu. Hungu chokwadi ndakatevera. Ambuya vangu anamata Church of Salvation. Pasati papera 3 months ndakatevera takagara pasi naambuya iyo nadzimai vangu. Ambuya vakati nyaya yenyu kurisana kwenyu kwamuri kuita uku muri 2 hamukwanise kunge muchibatana chitsvage mwe vanokuita sei anokugadzirisai. Ndakati mama enda kukumbira kuenda kuna mufundisi. Zvechokwadi takaenda kuna mufundisi. Taenda kuna mufundisi, mufundisi akaedza kusiyananisa. Aedza kusiyananisa mufundisi ndopa akasvika ngekuti amai tauda kuti muchitaura chiri kumwoyo kwenyu kuti murume wenyu akubhadharenyu so that iminika murerutsa mwoyo wenyu mudzokera kumba kwenyu. Adzimai vangu akati inini kuti ndidzokere kumba kwangu parizvinezvi ndindogure parizvinezvi. Ndakabatikana. Mai mufundisi vakati baba kana mune mabasa kuda kuita kumba kwenyu chimbononetai. Amai varoda chi? Varoda nguva pamwe vachine bundu. Inini ndakabva ndati mufundisi zvechokwadi kutadza ndakatadza. Ndakutorawo mari yangu inoenderana nembudzi. Pamunoenda muchinotora mashoko kumudzimai wangu sekutaura kwataita kuna mbuya vangu mapangisisa kana anatsano vange varipo. Mbudzi yangu yandabatawo yekuteta mudzimai wangu ndozvandakaitawo pekutanga. Pepiri takuzotaura zvakare nemudzimai wangu pamafoni kusvika nguva yekuti kaite takataura totombokisana zviri pafoni peace. Ndinogererero. Adzimai vangu ndopa akasvika nguva yekuti baba mopeo chiita kuti muuye kuno kuti taurirane. Ini ndakatokuregererai kare. Ndakati aiwa adzimai pari zvinezvo rati ndiri kuuya ndakatanga kutaura swendo rokutanga ndichitanga kuudza Tsano ndobva ndakundika nenyaya yekutsvaga mari. Rwepiri ndakati Tsano akasvika nguva ndakati Tsano muri kungotaura musingakwanise kuuya tiri vanhu vemabasa. Ndakati Tsano onai zvinhu zvakandoomera kutsvaga mari but shungu dzitoripo. Ketatu ndopandakazouya ndasvika zvechokwadi ndichisvika kumba taitaurisa kuti Tsano vachauya togara pasi nokuti adzimai tatombotaura takati ndakauya China Friday totaura nyaya Saturday ndakudzoka kumba kwamadzimai. Ndakanzi aiwa handizvozvo zvakanakai asi ndichisvika ndakasvika kusangana nemupurisa wamamba achisvika pamba zvinzi vadzimai vari kudai samanisiri. Ndakakumbirawo ndakati hungu kutadza ndakatadza. Ndine mhosva dzandakaita mumusha muno dzinogara dzichitombotongwa nemadzitezvara kusvika ngoti kana vakati vanenge vakundikana nyaya iyi hapana sabhuku here padhuze. Amangotenda kuti makatadza. Amai varume venyu vatambira vakatadza muri kuti kudini? Kutadza wakatadza zvawasi pari zvino handikwanise kudzoka mheno kune ramangwana. Amai munhu wese ari pasi pezulu anotadza
anotadza. Hakuna munhu asingatadzi pasi pezuva. But ndinokuona kwangu uyu murume akachenjera pamurume. Asi ndandikumbira kuti semunhu musati mambopinda kudare rino. Handiti mupei mukana. Pamusoro mukana ndofunga takapanana kudhara because handizwa muzvararero mukana maipanana muri kunze taipanana tiri kunze musina kumbosvika padare rino. nhasi masvika mukati medare rino tida kutangira ipapo sedare rino zvamava muchiita muri kumba dare rino ranga risingazivi nokuti ndo dare rinokwanisa kuti nhasi kana mukati murume hamuchada rinogona kukutai varanganai saisi tikukumbira kwamuri uya abvuma kuti zvaanga achiita anga achikanganisa mupeiwo mukana timboona kuti tinoenda kupi bcause tikanakibva nokoti auya rambane auya dare rinoda kumangama pamusoro pedare handiti ndimamai makapisa hamuna kugona kusomesa baba handina makaita mwoyo wekuzoti munhu wandinaye wandinevana naye saka nanhasi tozvikawa nedare zvakarwana ushu kuti ndidiregerere mumonekiti wani ava baba akazatoona kuti vakangwara zvekuti dhuku asi kungwara kwavo ndokumagamano hakuna kana basi kungwara kwababa ichinditukwara pa28 years dzamapedza mune murume wenyu hamuoni kuti mashura kana makuna kuti akataura chifanira tikakuningira kuti tida kuti mudzokere kukumbirei kurikadziseni kurwadza kweta imwe tokuziva zvisangana rakagapanga ndakagaita imiri vanhukati ini ndikutaura ndichiti parizvinei imodzokerei kumba kachiri yakachenjera kakabatana nemurivo chiri nekuzanengwedera baba vaine mvura vanobatana neurivo ndikukumbira kuti ndeende kunogaramo nyaya dzakawanda kunezvekutoa hatikaperi ndikuti nhasi ende kugodzokera kumba tozobata baba vanevose pamusoro inini ndosaka ndati akagasi kekutanga ndofunga ndakambotemwa nezvidhina ndakauya kumba vakati ndakaita mistake sezvavari kutaura wandipisa kudaro saka mangwana zvinozoya zvinzi kudii ndosaka ndakabvunza kuti wavo uremu kusiya here kudora vasiya bcause doro ndoranyangwe ndakatonga iyo vachiri kumwa doro vanongorimwa kutozokorora doro akanyatsondiudza inini kuti inini doro handikwanise kusiya saka tandoziva ndechekuti doro havasiya mutoona panapa tina madzishe maviri zvataurwa panapa ndakaenda kukumbira kuti aiwaka oshaaiwe tatu ndianozorwe matanga kuya mudare nhasi handii dare riri kuti dai mambodzokera zvanzinova kugona mbavha kuirongera handitika imi dare riri kwamunorizaika sondeinoya novemba wasangatiingashore zvangu baba asi inini zvangu inini zvekudzokera ndichakwanisa ndokumbiro pane vari kutaura handiti tisunzai maoko kuti mutibatsiro nyaya nokuti munazo mudzimba dzenyu handiti tisunzai maoko we are free kuti mutaure pane vanga vasunza roko taurai nyama iro samoni ravo ranga rakanyorwa kunzi kudii wada kubudirwa pachena here kana uda kugadzira nemurume ndo zvatiri kuita kaizvo saka amai ndikuruzevezerana namambo manzwa makurukota angu ese ari kutaura kana vataurawo uyu murume akangwara kasi pekupedzisira decision ndenyu ndimunoziva kuti makagara sei 28 years dzakawanda mambenge muchishingira ndizvozvo asi murume ane zvinhu zvaviri zvaaita asarudza kuya kuna mufundisi asi rokunzvimbo kwake unobva kupi murume ndobva kuguruwe kwamambo bepura here kwachipuriro inini ndobva kwamambo chipuriro under chief mamini mufundisi wamukauya ndewokupi mufundisi ndewepana pagona still makabva mataurirana takataurirana vakati vada kumbozora saka ndiri kumboda nguva wada nguva ko nhasi mukunzwa sei amai inini ndikamanikidzire zvinhu handichazvikwanisa hamuchazvikwanisa nokuti pane pamwe pokuti ka mirishonga unoigadzira ndiwo futi mudare yodzokera kumba usikoigadzira futi ndikuudza ngati respektei izvi kutaura amai ndo vanoziva murume wani wavo baba avanisa kisi pafoni vanotora mvura voita mistake yokupotsa huni vachidira munhu komangwana anoita sei
handisi kuti wakaipa doro haana kurega doro marega chiripo mambo kutaura chokwadi ini doro ndakatosiya asi kunwa kwandi kuti wango doro muzakada munhu akanzoda kusiya doro pamberi pedare ingaviri fodya unogona kuchiputa mudzanga 10 asi makaonawo kusvika ungoti pazuva unoputawo mudzanga 1 uchidambudzira kuda kuti ndikuita kusiya chisumuka ipapo enda panapo ndounoziva zvakuda kudurura mukadzi wako nokuti pane pamwe panoti mukadzi akuti handisi kuda but zvakudurura kwaari ndozopota achinje pfungwa dzake enda kwaari umudzi zvakuda kumuudza iwewe wokugama votaura zvakuda kuti utaure naye ndomukana wana kupa terera ndichitaura muchizoona ivedu wese pamwe muna matonganzwikoyo my lord mudzimai wangu ndokumbira ruregero pane zvandakaita iko zvinezvi ndanga ndichikumbirawo kuti dai wangopawo mukana wedare anditika wateerera zvataurwa nedare and ini nda kuti utaure pamberi chedare chauda chese ndikubhadhare kuitira kuti ramangwana anditika ndidzidze tigare muzvakanaka taane mhuri tabereka mudzimai wangu unless kana wani umwe wakudanana naye zvako sezvo 6 months inini ndinoonera kuti baba mamuchiita zvinhu zvenyu zvisingabhadhari mamuchiona kunge zvakachipa yakwana nguva teerera yakwana nguva yekuti uchiona kuti zvinhu zviye zvawaita zviye zvaakuchikudhurira indiri kuti munhu wakubuda wakadaro uchabhadhara mukadzi uyu zvaunga uchiita dare rombopa nguva kuti wombofambira mukadzi upi futi kuitira maronda aya achimbodya achigadziridza maronda wakamuita asi mukadzi anogona kudzoka zvake kumba regai muchinguva chino tidzore kune mukadzi ati manzwa uyu akapfugama achitaura zvaanga achitaura chinzwa kuti azvigamuchira kuti haana kuzvigamuchira amai tinokupai nguva iyoyo ini handa kukwanisa kuzvigamuchira ndomaonera muri kuita murume yakangwara right regai bva tatongopinda ini sekuona kwangu murume uyu akachenjera danga nemuoni werudo achida adzimai akada abudisa musodzi yeropa asi anga achitoseka murume uyu kana matauriro anga achiita haasi kuda mukadzi munhu akuda mukadzi wake akada atochema kana kutotadza kutaura nekuchema zvaratidza kuti mukadzi achada kana takada kumanikidza dare ramambo nderekuedza kubatanidza nekuyananisa vanhu navo vanenge vatadzirana hatitofarira kuti imba itsemuke tiripo pakubatanidza asi hatigona kubatanidza zvinhu zvakadai mangwana tinozochema vanzi vanhu vaurayana vanava saka regai kana amai vati havachada zviri pachena zvega kuti takada kuti tirambe tichingoti amai dzokai kumbaka tinochema mangwana tiri kusangana nadzo matare dzakadai so takambomanikidza imwe yakaita seiyoyo sezvavari kuita ivavava murume adambura huku usiku vakara nemukadzi achiti waona madambura andaita hukuyu ndozvandichakuita iwewe saka imbai mungaiyananise kuti varamba vachigara vese hapana kumira zvakanakapo saka hatigone kuramba chimanikidzira amai varamba vachingotaura kuti handichada mama uda kuti kudi pamusoro wedare ndofunga hungu mambo vataura vakati ndaifanira kunge ndichichema ndofunga chinhu chinonzi rufu mumwe munhu anogona kuchema achiseka but mukati nomwoyo chirwadza chinhu chiripo chero jesu chaicho achirwerwa pamuchinjikwa aingoimba so achingoti helo anditika asi achirwadziwa inini hangu panyaya yangu ndichitaurawo chokwadi zvingadaro asi chokwadi chiripo ndechekuti hungu varwadzisa ini asi makanzwa atakurambanizai tinokupa mukana wekuzviprova kuti unoda munhu zvisina mhirizhonga anzi nomumwe mukadzi handina chero mukadzi anaye handina kambwa kadoro
nokuti wakasaziva kuti mvura inopisa munhu kuuraya unomwe mukadzi ukakuta rimwe chete hazvina asi haisifodya haifodya ndonyaya kutaurika kuti iwe tanzwa kuti pane vazukuru mane mhuri yakakura sei nemurume uyu vana 3 nevazukuru vangani vazukuru ndevangu ndane mwana wandakaita ipapo amai ndira kuti ndikudzoreredze vazukuru ndirei mwana uyu paakakutorai mwana anga ane makore mangani ane 6 years anga ane 6 years achengeta ndiani mwana aichengeta kumba kwedu aendesa zvinhu ndiani mwana chaiendeswa upa akazo kuti ndakauya zozorora abva pamurume akakumba kwani ndokwaakauya akakumba kwani kwababa kwababa vanhu kumurume wenyu kwemurume wangu akadi kuenda kuna ambuya kwaakachengetwa anakwanisa kuenda ikoko kuseya asina kuenda aiteera mai vake angasingateera amai aiteera vabereki zvinozongosiyana kurodza kuti handingarodzi uyo haasi wangu kasika ndachengeta ari mwana wangu anyway mambo ndikuti inini apa takaimanikidza inotikuvadza kasi tinopa mukana wekuti vanhu tama marriage officer zvamunoona namambava takatopiwa macertificate ekuchatisa takanoita workshop kubhulawayo kana vakanzi vanoda kudzokera nava tinokwanisa kuzviita semadzimambo asi pari zvino ndiri kuona sekuti imba yakutotsemuka tinogona kumanikidzira nezvimwe zvinhu zvinozochema mangwana semadzimambo muda kupiwa shereni here hamusi wambofunga ndakafunga kare vakonyi varipo varipo ungavauya kowaya nani shamani inini ndatongoyawo ndega sezvo mudzimai anga achiti waiti yanani kusvika nguva yekuti ndambotaura nyaya yekisi pafoni paya aifumbira baba aida kumbokufumbira zvishoma shoma mhuri ndenyu ka28 years ndine mhuri muri kuti kudini handitenda kuti vaigara zvakanaka asi nyaya dzavo dzaasingaperi takamboshingirira mwamboshingirira asi mwana takamubvunza kuti imba uchiri kuida here akati handichada ine saka haukwanise kumanikidza mwana kuti dzokera kumurume mazvita itai zomuda kuita mai shereni vaudzei zvina zvamavasiya hanzi zvina usiku handilali nekunditungirira masosvika kundipisa kusvanga kupera shere inini handisi kugashira shere niri pasina hama yawo ipai mambo kamatambira shere nako tambira shere nako tsvaga baba unonopa avo kana baba varipo kana kuendesa avo kwangu vari pano kutambira shere atezari munhu wese ane mamistakes ake kana imimi mune mamistakes enyu ndikufungiza kuti pacho munhu anoda kupiwa mukana zviri kuitika apa zvinoreva something munhu anozoona kukosha kwechikorobho kana arasa mvura pachikorobho chenesi ndozvaapa pane mamwe zvimwe zvinhu zvatinoignora pazvine basa ndikufungiza kuti apaka ndinoda kupai basa wemukwasha ndeweiko aramba shereni shereni arirambo kasi aramba shereni kunyepe arakuriramba anga akarura here kwasha angaroora kupedza inini baba ndinodzoka kwamuri varume kana tikazogara tirege kutamba nemakore ataurwa tidzokeni pamakore 28 years asi makore okutamba makore ataurwa vanhu vachiita zvinhu zvani makore ataurwa nyaya dzavo dzaingoitika vachikanganisirana asi vachishikisana atezvati tiri kuti isusu mani isusu nhasi tongoyatoparadza nemaminutes kupisa mumwe wako ngaabhatarewo
azive kuti zvinorwadza. Domestic violence ndiyo tisingadi mberi pedare ayo chinyarara. No first time yangu kumuona achitoti musodzi yawo yamanje. Wangochi kumoti unomututana. Angachikumwa tiri kutamba. Hatina kumbira tatamba. Yazouya musodzi yega. Uyu ndiye mudzimai wako. Unofanira kumugonera. Usamirire kutanga kugadziswa naTezvara. Mambo Chipuriro varipo. Sabhuku varipo. Unyepe. Ndiri kukudzorera ikoko futi. Kasi ezvino zvichina unokutaura naTezvara. ATezvara. Vhuma izvo ndakuudzai. Ani muri mamambo. Kumboteererawo. Endai mugadzisa mukwasho iyi. Ngaambodzokera musikana. Ngaabate huku. Huku. Mambo yamunoti huku ichi kwenyu. Isai mutongo pa. Apana huku chete yemombe kuti asunungure. Ichi huku. Apana huku yemombe apo. Boza pasina kumira zvakana apana huku yemomba. Taisa huku. Saka huku yemombe woenda nayo. Amai. Zvenyu zvese zvamataura ndazvinzwa zvichembo zvinyu zvese. Asi ndakupai mukana wekuti mutange penyu hunyowani. Achema uyu. Unoda kuzoona. Auda mukadzi wake. Anogara tono anongochema. Aiwa. Zvasi tikadzokera ndo zvaanongoita izvo. Ndosaka ndakukumbiraiwo. Anchimupai mukana wekupedzisira. Ambuya Nete vari kupi? Aripo. Ngavauye kuno. Aziye kana chikudayano yane mombe kutora. Zvaoma. Mwere iko ne baba? Inini Mwere. Ndinera shumba. Ndine shumba nechinango. Nore. Nore. Chokwadi mama. Andisanaona nure kainopisa mukadzi. Ambuya. Mwana wenyu mamuzozvatawa. Kasi chikumbiro changu. Nekuti ari mumusha menyu. Mune varume vari munovhuta. Muno mudzimabushu vanotoda mukadzi asingapiswa. Asi toda kupa mukana wekuti mumuchengete murume uyu anobata mombe yake. Ngaauye mugare pasi. Chinhu chese chine mutemo. Moses anapuwa 10 commandments. Kasi ndo dzatiri kurarama nadzo nhasi. Kunyepe. Toda kuti zvive zviripo izvozvo. Endai mugara pasi. Isa mutemo mumba mako. Unobata iwewe. Unobata mudzimai wako nevana vako. Kasi puwawo mutemo kuti kwaTezvara. Ndokwawanyanya kuita sei? Kanganisa. Izvi zvakaitika izvo ATezvara. Utaura izvi zvakadzokerezeka ndakutora mwana wangu. Andizvozve. Ndiri kuziva mauya magazeti nhasi anzodza wanyanya kushungurudzwa. Asi chachikumbiro chedare rineri. Pamberi pedare pamusoro iyi. Inini ndinotowedzera kuti mombe dzacho dzinogona kuuya dziri mbiri. Hapana chatinochinja. Sezvaareva. Isai mombe ngani? Amai mazokosha manje. 28 years mamusingakoshi. Kasi kugara pamauya dare rani? Nhasi. Makosha. Ini ndichafuna Achipuriro. Achipuriro ndinoaudza kuti kune mwana wenyu anonzi Ngana. Ane mombe dzikwawo kuuya. Une ngani kumba kwako? Sofa kune 7. Mbiri ndoda kuti ndiri kukupa mupurisa wangu. Dzinonokliwa. In 2 weeks time mombe dzikwawo. Patinoita dare rekupedzisira. Mombe dzikwawo dzakasungirwa papi? Panzi. Manzwa kamai? Pamusoro ndinokumbira kutaura. Asi kwete zvinonyangadza zvandataura zvokubatanidza munhu. Ndoda kutaura kuti nyaya ina kutanga nhasi. Iyi yazopinda mudare. Pamusoro iyi vakati aiwa unyarara regai vataure musanakidzwe nemombe mbiri. Upenyu hwakakosha. Haina kutanga nhasi nyaya. Asi toda kuti tiumbe mhuri. Ndoya nyaya kana akasiri kashana. Ndiye mwana wangu anozviziva kuti ndinoda kuye ukadzangu dzaenda paTezvara wangu
ndofunga dzinosvika 9 kasi mudzimai wangu tichinai manzwa amai dzaenda kwaatezvora wangu pamusoro pangu ndikukutongayo dzinosvika ngani 9 kasi mudzimai ndichine ndinai dzimwe dzacho hadzisonditauri asi ndiri kutenda ndinana baba vanodzora futi vari kungotonga ininiwo futi sematongera ndoita dare rinei saka ndikuti amaenda zvinzwa dzaita 5 izvozvo inyaya handisi kudziramba kasi mupai mukana ndaakukumbira ndiri kukumbira ndakadaidza soro jena ndozati soro jena ndianogadzira zvinei aiwa ndimi soro jena imi ndimi wisdom yese ndo iri pamuri ava ndibaba ava ndatopedza nava baba ndavaudza zotaura mambo wataura svikiro rataura ati mwana mupe mukana nyeperete saka izvo zvandataura avataura zvaka zvinyorova ndizvo zvavabvuma kweimi mamai ngainibodzoka kwamuri wemamai nyaya dzinoparwa dzakawanda asi pano nyaya 1 yekupedzesera nezvosvika patasvika nasa asi dzimwe dzese dzava dzichiko dzisingabhadhariswa saka nhasi tasvika pokuti uyu tamuona kuti mupari womhuri akutsvaga zvino mudzimbawo kuti anzi kuti vaari kuitira vai vari kurwadziwawo vanzi mombe mbiri iye ndobva atozeanziomechete but iye azoti tokwanisa kubvisa dzembi radati ari kutozviziva kuti muchadzi timumbotarisa izvozvo timboona kuti anoita sei munhu kapa azvishamise kuti unopera mwezi muchiona mwana wenyu achidzoka nokuti anenge asingagarike naye ende ana mano achidhidhimanda mundedzo kuti toda kugadzira unhu hwake taite munhu amunhu mukuru kwawe asi mwana mudiki regai muchinguva chino tanzwa tine nyaya dzakawanda pano tichangokumbirawo masesa kana mairi vanokwanisa kubuda nemhuri mbiri idzi nemhuri idzi vambonotaurawo panze tozonzwa kuti zvakamira sei zvinotibatsiridza izvozvo tipe 1 kana 1 asesa vambobuda futi nemhuri idzi vambotaura endaina vatapfuma nei budai uyai zvenyine papa atezvana endai munotaura nemhuri regai tiite dare rimwe chete regai tidwe makurukota edu angabuda panze vatiudze zvavanga vabuda panze kuti vabuda nei taenda panze apa pana chabuda kuramba chimudzokera mai vari kuta amai varatidza kuti tsinga nemutokurumai vasisiri kugara naye chaitako ratoo dambudziko njere dzavo nemwoyo wavo varamba zvitose saka tinokudzoka mumabhesisi uyo angabva kubhadhara nokuti angaida mukadzi wake handiyona nokuti izvozvo kana akachibhadhara pakaramba nachangonzi tipe pfungwa ngatitore equation ino haidi kuvharika stereki taakumira takadaro baba chengetedze mombe dzenyingani mberi pana naigupuro kuti vai pamutemo kasi mhosva yekupisai iripo kudhara ngatitangetete tozodzoka kupisa vamupesherezvi pamutemo naandikumbira pamusoro emamba iko zvine midziyo yavo nenhumbi dzavo dziri aiwa chimbomira amai chipesherezvi pamutemo nemuzorarei ndofunga mazuona tamboedza kuda kubatanidza semadzimambo kuti imba isaparare
Takatombopawo makurukota edu kuti aiwa endai panze taramba kuti imba itsemuke asi mazoona zvaramba. Saka nazvadaiwo hatisisina simba pamusoro pazvo. Saka imba yaparara. Taona kuti takada kuti manikidzire mangwana tinozochema kuti semadzimambo vanzi vakuwadzana kuti vauraya. Ndifunga ndikaperera nyaya yedu. Ndanzwa nyaya yemudziyo mukuru wangu. Mudziyo hatigove kuno. Nyaya akwira musha kwamambo wake zva kuti ayananiswa. Ndakukumbira muende kwamambo Chikuriro. Unokwira nyaya dare rechi sharing of property. Iitwe namambo Chikuriro nemazvo. Saka pano dzimako ndonokwira dare kwamambo Chikuriro tikaenda kwamambo Ibusha. Kadaidzwa nemukadzi. Ndada kuti tiite sharing of property. Zvipamutemo. Manditi yapera kai maita basi.